Nguva ino patikuona kuti ma-infighting the intensifying, patikuona kuti the ruling party ZANU-PF pachayo yoga it is now fighting itself. Hapasina kana chinonzi opposition. Vanhu vazonyatsa kubuda pachena vakati murume uyu anonzi Advocate Nelson Chamisa vanhu mungamusvora zvake, but zvinhu zvaari kuita nemamuvu aari kutora aiwa anoziva vanhu vari kudhila navo. Saka mina mashoko ari kubuda panapa panguva ino yatiri kuona kuti aiwa makosi aiwa ari kuonekwa kunzi the regime itself it is now calling kuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe Emmerson Mnangagwa resign. Don't subscribe or like or turn the bell icon. Tipinda panapa paendo masupporters Advocate Nelson Chamisa unoposta Advocate Nelson Chamisa muri kuona wane this picture aiwa achitorwa pane giraffe muda nyora chiti chero mukati rova zi, chero mukati sunga zi, chero mukatuka zi, chero mukati batira vana zi, chero mukati batira wanano zi, chero mukati hana plan zi, chero mukati haapinde zi. Isusu timire pana Nelson Chamisa kusvika zvanaka. Ndomasvika anobuda togwa pana vana masupporters Advocate Nelson Chamisa chiti aiwa chero mukaita sei, chero mukabuda mukava ataka neengo hipi, isu pana Advocate Nelson Chamisa hatisi kuzobva. Mashoko ari kubuda panapa tiri kuona kunyanya kune the ruling party ZANU-PF faction yamuri kuona yana Bomi Shogeza neana VP Constantino Chiwenga. These guys vanhu vajamuka mu the ruling party ZANU-PF vachitora the motto nesupport Advocate Nelson Chamisa. At many occasions munoona vanhu vachialaina VP Constantino Chiwenga naAdvocate Nelson Chamisa vachiti aiwa ava ndo vanhu vachapinza nyika yeZimbabwe muKenani. Mashoko ari kubuda panguva ino yatiri kuona kuti aiwa if makosi ari kuuya achikola for the resignation yemutungamiri wenyika Emmerson Mnangagwa ari kuintensify achiingrisa, people now they are fed up. People panguva inoi vakuda transformation, vakuda change, vakuda kuona the new great Zimbabwe. Mbudze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu mudze mafunguro enyu, so subscribe or like, chant on the bell icon.